vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri mudzimai ndakaroorwa. Inini nemurume wangu takasanganawo muno muSouth Africa, but panguva iyoyo yatakasangana tainge tisati zvedu tava kunamata. Saka murume wangu munhu uya wekuti achiita zvinhu zvinobhoha, achindighurira apa achiita zvokunwa doro. Saka pane pamwe pandakazoti kwaari ini ndafunga hangu kuti tinge tichirambana, because each and every time kana makadhakwa sometimes hamudzoke kumba ende munenge muri kumahure enyu, so inini zvangu ndaneta. Saka akabva azoti ainge afunga kuchinja upenyu hwake, akabva ati tadii tambozama kuenda kuchechi, because iye akati dambudziko iro rainge richikonzeresa kuti iye angoramba achiita izvo zvekunwa doro yainge iri nhau yekuti iye ainge achingonzwa kakubhoyekana, achiti ndinonzwa kubhoyekana each and every time kana ndiri pamba pamaweekends, achiti asi kana kuri kunzi ndikakwanisa kuwanawo kwekuti ndinenge ndichinoswera ndiriwo ikoko, then handizoiti izvi zvokunwa doro. So ndobva takabva tazotanga kuenda kuchechi. Saka takati tatanga kuenda kuchechi kuya, zveshuwa ndakabva ndatoona kutoti murume wangu ainge ava kusaita izvi zvekunwa doro, but makore akati ati fambei, ndobva ndakabva ndazofind out kuti iye murume wangu ainge ava kunwa doro, but doro rake iri raainge ava kunwa ainge achirinwa in secret. So ndakabva ndazoenda kuna mufundisi, ndikabva ndati kuna mufundisi ndainge ndichida kutaura navo. Saka pandakavaudza nyaya iyi vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichitaura nemudzimai wavo, since this matter it was really too sensitive. Ndokubva ndazotanga kutaura naamai mufundisi, ndikabva ndavaudza zvose zvinonditambudza mubedroom, even mumarriage yangu. Saka I trusted him mukoma. So recently zvakazoitika ndezvekuti one day ndainge nditori nefoni yebest friend yangu, because naiyewo ndakazomuinvita kuchechi. Saka friend yangu uyu nemurume wakewo navo vanouya kuchechi, but zvakatotishamisawo kuti isusu tainge tatova neabout a year kubva zvatainge takatanga kuenda kuchechi, but nekudawo kwekuti hatinawo mari, hatina kana kumbogara tainvitwawo kuti tinge tichiendawo mune mamwe maprograms, because inini zvangu ndinofarira zveuasha, but ndakati ndakumbira kuti ndinge ndichiswa kudepartment reuasha. Hei, zvandakaudzwa ipapo painge pava kungotaurwa nyaya dzekuti kana uri asha each and every week unofanira kuziva kuti tinenge tiine dress code yedu yatinenge tiinayo. Saka inini nemurume wangu mari zvedu hatina mari. Saka ndakabva ndangozviudza kuti sezvo apa ndatoudzwa kuti ndinofanira kuva nezvikwanisiro kuti ndikwanise kuitwa asha, regedzai ndinge ndichingovawo mutendi anozvigarira mubench. So friend yangu uyu, because murume wacho ane mari dzake, pandakava invitawo kuchechi ndokubva ndatoona kutoti within a couple of weeks vabva mukutendeuka, ndakabva ndatozwa ava kutoti ainge ainvitwa kuhosting team. So akabva azonzi kuhosting team, vachibva ipapo vakabva vazonzi vainge vatova madeacons. Zvakandibata hangu kunyange murume wangu zvakamubata, but takabva tangoti as long as usina chako, sometimes kunyange ukaenda pavanhu havambokurespect. Inini nemurume wangu takabva tati ngatizivei zvakatiunza kuchechi, our marriage that had broken down ndo zvakatiunzawo kuna Mwari. So we kept on going to church, tichitoona kutoti even my friends yainge yangovawo nyaya yekuti sezvo takangokurawo tose, that is why achingonyara, but friendship chaiwo hapasina ufriendship. Iye atori nemamwe mafriends ake awo aakazoita kuchechi ikoko. Saka apa pane pamwe patakaenda out as ladies, takati taenda kuya. Saka ndainge ndakabata foni yake ndichivatora mapictures, because iye ane iPhone. So zvatinowanzokuita ndezvekuti uyo anenge aine iPhone ndiye watinoshandisa kuti ange achitora mapictures kana tikaenda out, then tobva tazosenda mapictures aya. Saka inini ndinomuziva because iye anowanzo kutanga asendera maphotos aya kunana mai elder nemamwe madeacons nevamwe vaya vekuti anenge achivaremekedza nekuda kwekuti vane mari dzavo. But kana ungoriwo mumwe munhu uya wekuti unenge wakangoitawo zvimwe zvezve anenge achizongoti ndichazokutumidzira kudzamara wega wazotoona kutoti munhu uyu haasi kutomboda.
atomboda nemapictures. Saka ndakabva ndati inini regedzai ndingogara ndatongotora mapictures angu apo pacho paakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichivatora mapictures. So mukoma ndakati paya ndikabva ndatomuudza kutoti asi kana ndava kutoselecta mapictures angu akabva ati iripo. Saka pakuzonozvitumidzira mapictures mukoma ndakabva ndazoona kuti pachat raamai mufundisi painge pakanyorwa zita rangu vakati kikikiki. Ndokubva ndangotora mamwe maaudios ndikangoti maybe maaudios awa maybe they were talking about me. Saka iye friend yangu andirakidza kuti kwake kusaita ainge akadeleta mamessages. So pandakazoteerera mavoice notes iwawo I then heard kuti amai mufundisi vainge vachitondiseka. Ndakashoropodzwa mukoma zvekuti kunyange nanhasi uno simba chairo rekuti ndirambe ndichikuenda kuchechi ikoko handitomborina simba zvachose. Saka mavoice notes awa unfortunately ndakabva ndazomadeleta because murume akabva azondikumbira foni achiti ko uri kutaura naniko, because I was really stressed. Ndokubva ndazobvisa voice note reya handisingadi kuti iye ange achizonzwa mavoice notes acho because ainge ari too sensitive, because vainge vachitoudza friend yangu zvose izvo zvandakaenda ndikanovaudza ndichitiwo zvinhu izvi I've been keeping them in my heart for a very long time. Nepamwe apo pandakatombofunga hangu kuhurira murume but handina kumuhurira, ndaiva nemunhu wandakangotaura naye pafoni. Zvose izvozvo ndainge ndakaudza ivo amai mufundisi ndichiti patakatanga kutouya kuchechipo paya dai kwanga kuri kunzi dai asina kubvuma kuuya kuchechi ndingadai ndakazotoita boyfriend, because ndainge ndasvika pastage pekuti ndainge ndaneta nekungoramba ndichingohurirwa. Saka zvinhu zvekuti zvakandirwadza ndichivanzwa vachiudza zvinhu zvose izvozvo kune friend yangu. Apa inini nefriend yangu ndinotozviona kuti anongopretenda as if munhu uyoyo achiri very close pandiri, but kwandiri haasisiri hake close kwandiri nekuda kwekuti iye ava kungoassociata nevanhu avo vaanoona kuti ndo vane zvikwanisiro kuchechi. Saka nyaya yangu iri pakuti inini hangu ndafunga kuti ndinge ndichingoregedza hangu kuenda kuchechi kwacho, because amai mufundisi ava I trusted here, ndichitofungidzira kutoti munhu akanaka ndisingatozivi kuti ndo zvavanoita. Kana ukaenda kwavari uchitsvakawo help vanobva vazotanga kukunyeya nevamwe vana vesangano. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira like izvezvi mukomanashe kutoti nditi mangwana ndinokwanisa kuenda kuchechi handione. I think kuti murume ndiye achatongoenda oga, because izvezvi ndatongomudza kuti musoro wangu uri kutema, because I just want to avoid, handisi kuda kuti ndinge ndichizoenda kunofesana navo amai mufundisi, because ndinotya kuti ndinokwanisa kuzovabvunza, but in time zvinoita here kuti ndizovabvunza kana kuti ndinofanira kungoramba zvangu ndakanyarara. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndafunga hangu kuti ndinge ndichingoregedza kuenda kuchechi kwacho, because ndakabata mamwe mamessages awo akatumidzirwa friend yangu achibva kuna amai mufundisi vachindiseka vachindinyeya kuti murume wangu kana ndakasangana naye iye achiita zvekunwa doro. Saka I should not be shocked kana ava kutanga futi kuita zvekunwa doro, vachiti ivo zvino iye zvaasina mwoyo murefu. Ipapapa pamuchazonzwa zvava kunzi abatwa aine chikomba because akatomboda kuhurira murume wake. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mukoma ndiri mudzimai ndine makore 32 years ekuberekwa, ndakabvawo mukuwanikwa. Pose apa ndainge ndichiavoida kupinda mumarelationships aya ekuti anenge ari very serious nekuda kweizvo zvakaitika apo pandainge ndichiri form 4. Saka mwana wangu wekutanga, my first born, mwana wangu musikana wandakazvara, it was after ndabva mukubatwa chibharo. Saka ndakabatwa chibharo mushure mekunge ndainvitwa kuparty neimwe cousin brother yangu, ndokubva ndazoenda kuya. Saka akabva azoti ndinge ndichinwa doro, ndokubva ndazonwa doro paya, then ndokubva ndadhakwa. Pandakazomuka mukoma ndainge ndichinzwa imwe pain pandakazomuka ndainge ndichinzwa imwe pain, ndokubva ndatoona kutoti painge patori nemunhu ainge abva mukurara neni. Saka cousin brother yangu ndakazoibvunza, iye akabva ati hapana kana chaainge achimboziva, because after the party umwe nomwe akazoenda kuroom kwake achinorara. Iye pandakatoenda kuroom kwake ndichichema ndakatoona kutoti ainge atori negirlfriend yake. Vamwe ndokubva vazonditarisa vakatoona kutoti there was blood everywhere.
even on the bed that I had been sleeping the previous night there was just blood everywhere. Saka wacho iye wacho akandibata chibharo haana kana kutombozivikanwa because inini neimwe friend yangu ndisu tega manje tainge tisina maboyfriends. Vamwe vose ava shamwari dzehanzvadzi yangu vainge varipo papati ipapo vainge vaine magirlfriends avo. Saka handizivi kuti pane umwe here pakati pemafriends ecousin brother yangu akazomuka ndokubva azouya akabva azondibata chibharo. Iniwo wacho handina kana kumbomuka. Even my friend ainge arere pasaidi neni haana kana kumbomuka. Saka a month later that was when I realized kuti ndainge ndatobatira pamuviri. Saka ndakambotanga ndichihwandisa nhumbu iyoyo. Zvandaita ndezvekuti ndaiti pandinenge ndichienda kuchikoro ndaibva ndatora belt ndobva ndasunga belt riya ndichiitira kuti nhumbu yandainge ndakatakura isakasika kuonekwa. Saka ndakazotanga kurara zvekare neimwe classmate yangu then ndiye wandakazopomedzera nhumbu yacho iyoyo ndikabva ndati mwana wacho ainge ari wake. Iye ndakatongomuselecta iye ndakatongomupomedzera nekuti ainge achitya vasikana. Saka ndakabva ndamuitira maactions ndokubva ndarara naye akabva atobvuma kuti nhumbu yacho yange iri yake. Nanhasi uno mwana wangu uyu first born iye anotombopota achitomboenda kumba uko kwaanoti kumba kwavo, but what she does not know is that kana ini wacho handitombozivi kuti wacho akandimitisa akandipa pamuviri ndeupi. Ndakangozviudza kuti regedzai ange achingoendawo kunofurirawo ikoko kudzinza risiri rake. Saka mukoma kubatwa kwandakaitwa chibharo it was as if zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichingotevererwa nemweya iwoyo wekubatwa chibharo because the first time pandakazama kuuya kuno kuSouth Africa ndakabva ndabatwa zvekare chibharo ndokubva ndaramwa ndikabva ndati handichadi zvekare kudzoka kuno kuSouth Africa ndokubva ndazodzokera kumusha ndikamboita hangu zvemujolo. So ndirimo mumujolo muya ndo pandakabva ndazotanga kudanana nefriend yeboyfriend yangu. Saka iye akatongotora mafoni numbers angu mufoni yeboyfriend yangu panguva iyo paakamboya kumusha ndokubva azondiona. Saka ainge asina mari panguva yacho iyoyo because amai vake vainge vachirwara. Saka akazokumbira uyo akazova murume wangu ndokubva amukumbira kuti iye ange achizotenga foni yake because ainge aine foni yainge yakanaka. Saka akabva azotumidzirwa mari ndokubva azodzokera kuSouth Africa achizonopa friend yake. Saka hana kana kumbodelita mafoni numbers. Uya ndakazotongoona ava kutaura neni achitondudza kuti iye ainge ari friend yeboyfriend yangu. Saka takataura ndokubva andikumbira kuti ndisaudza boyfriend yangu kuti ainge ava kutaura neni. Saka munhu akazotanga kunditumidzira mari nerweseri ndokubva ndatokabira paya. Then takambochovha mukoma for about 2 years I think ndichingodanana ndokubva azondikumbira kuti ndinge ndichiuya kuJoni ndikabva ndaramba. Akazoti auya manje ndokubva azonditizisa akabva atondibvisira tsvakirai kuno ndikabva ndambogara kumba kwake. Saka now ndava kugara naye kuno kuSouth Africa but dambudziko riripo mukoma like zvimwe zvose zviripo but dambudziko riripo nderekuti apo pandakazobatwa chibharo ndakabatwa chibharo in a violent way. Zvinhu izvi zvakabva zvazondiafecta zvekuti apo pacho paanenge achiita bonde neni inini ndinobva ndatanga kuisa mapictures mupfungwa dzangu emurume anenge achiita bonde neni but achiita zvezvo zvekushandisa simba zvekuita sekunge anenge achindimanikidzira. Kunyangwe zvikanzi taita romance inenge anoti kana ava kuda kunoisa sikarudzi yake mandiri ndinobva ndatanga kuramba. And the reason as to why ndichizoramba inhau yekuti ndinenge ndisingari kuti ange achiita bonde neni murudo, nekuti kana tikaita bonde murudo then handizokwanise kuzopedza. Asi kana akaita bonde neni achiita sekunge ari kutondibata chibharo ndo pandinobva ndatopedza. Saka iye hake haana kana zvaanombonzwisisa pane zvose izvo zvandinenge ndichiita. Anotongofungidzira kuti ndiri munhu uya asingafarire bonde but bonde ndinotorifarira zvekuti anongoti akangobuda achienda kubasa ndinokwanisa kutotora banana kana kuti macucumber ndobva ndatanga kutozviita nebanana cucumber kana kuti carrot. And ndinoti kana ndichizviita ndoga ndichizviita bonde ndiri ndoga ndinobva ndatanga kuona mavideos epainternet and ndinowanzokuona mavideos evasikana vanotanga vashungurudziwa vasati vazorarwa kana kuti zvezvya musikana anoita sekunge akidnepiwa waita sekunge vari kuacta chimovie achibatwa chibharo. Saka ndinoti kana ndikaona mavideos akadaro ndinobva ndanzwa bonde randinenge ndichizviita richindinakidza. Kunyangwe now ndava nezvivindi zvekuti sometimes tinoti paya kana
tichiita bonde redu ndinobva ndatotora remote because tine smart tv yedu saka inotongoenda painternet. Ndinobva ndasecha mavideos, ndinotanga ndichisecha mavideos ari normal patinenge tichiita bonde kudzamara ndazodzvanya mavideos aya andinotoziva kuti mavideos awa kana akanyorwa kudai zvinenge zvichireva kuti mavideos iwawo musikana anenge achizoacta pamavideos iwawo anenge achiacta achiita sekunge ari kuitwa bonde riya riri kubatwa chibharo. Zvinhu izvi zvandiri kuita kana neniwo wacho handichazvifarire. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Handizivi kuti how can I stop this thing that I am doing, because I am scared kuti zvinokwanisa kuzotosvika pakundiurayira mafeelings angu, because now kutoti ndinzwe kuti bonde randinenge ndichiitwa nemurume wangu rinenge richinakidza, it's either ndinokwanisa kumupfekedza fesi yemunhu wandinenge ndichiti anenge apinda mumba ndakarara, fesi yembavha, then mbavha iyaya yobva yazondichiva ndakarara, then yobva yatanga kundibata chibharo. Dzimwe nguva mukoma ndinototi paya kana ndikanetsekana nekubatwa nehope ndinobva ndatanga kuimagina kuti saka izvezvizvi kana kuri kunzi mumba muno matirere kana mbavha ikapinda, let's say yakabata banga, then mbavha iyi yobva yapinda, ndobva ndamutsa murume wangu mukuzonorwidzana nembavha iya obva azobayiwa nebanga, then obva azofa, murume wangu achitotandadza, mbavha iyaya yobva yatouya yobva yatondivhura makumbo angu by force, yobva yatanga kundibata chibharo. Ndinganakirwa sei? Saka ndo zvandinogara ndichiita. Even masikati ndinotoita aya avanoti daydreaming zvekuti ndinenge ndichitozvimanikidza kuti I have to create this story in my head. Saka zvinhu izvi zvandiri kuita izvi hazvina here madhimoni mukati? Hazvina here kundi affecta kwazvinozondiita? Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Dzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano padare renyu kuti ndinge ndichingokuudzaiwo spiritual encounter yandakasangana nayo. Saka zvakaitika pandainge ndichimboshanda ndichiri garden boy, ndichiri kuZim, saka ndaishandawo muHarare ndokubva ndazosungwa, but kunyange mapurisa akandisunga, kunyange patakazoenda kupolice camp, mapurisa awo akauya kuzonditora vakatoti mufana uyo haana nyaya. But now nekukura nekuteerera mamwe maconfessions ndakakunzwisisa kuti inini zvakaitika ipapo ndezvekuti ndakabata zvinhu zvevanhu, ndakabata apo pandainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichipabata. Saka ivo vanhu ava vandaishandira most of the times vaiwanzokugara kuUK, ndokwainge kuine vana vavo. Saka pandakapinda basa vakabva vazondiudza kuti most of the times pamba apa ndinenge ndichigara ndiri ndega namaid, ende vakabva vati inini basa rangu ndaifanira kuti ndinge ndichizozviita manager uye zvekare ndichizviita mupurisa wekuti ndinenge ndichizvicontrola kuti ndashanda sei, sezvo ivo most of the times vainge vachazogara vari outside of the country. Saka mangwana acho makuseni zuva rainge risati ratombobuda, I think it was kuma 5 am pavakazondimutsa ndokubva vandidana. Saka vakazoti ivo vainge vachida kutobuda, vaifanira kutoti vange vachienda kuairport because vainge vachida kuenda kuUK. So vakabva vazonditora vakabva vazoenda neni kuseri kwemba, but on the other side because isusu tainge tichigara kumaBoy Sky, then on the other side ndokwainge kuine kamini orchard. Vakabva vazonditora vakabva vazoenda neni pakati pekamini orchard kaya ndokubva vazondiratidza rimwe ruva iroro handitombozivi kuti itype ipi, but vakanditi ruva iroro ndaifanira kuti ndinge ndichizoridiridza after each and every 3 days, and vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mukaka, then ndobva ndazotenga huku. Vakanditi huku iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizonoitenga musi wacho iwoyo, huku mhenyu. Ndokubva vatondiudza pamba apo pandaifanira kuti ndinge ndichienda kunotenga huku idzodzo dzandinenge ndichitenga. Ndobva ndazanganisa nemukaka, ndobva ndazonodira mukaka uya wandinenge ndazanganisa neropa rehuku iya yandinenge ndaslota. Saka vakandiudza kuti zvose izvi ndaifanira kuti ndinge ndichizviita mazuva matatu. Saka vakabva vatiti feel free, you can do whatever
that you want. Saka musikana uyo ainge achandapo iye ainge atojaira mukomana achi ndokainge katoriwo kekutotanga mukupenyu hwangu kutobatawo chinonzi remote yeTV ndichitoonawo DSTV. Saka ndakazotanga kunwa doro because mufiriji macho maigara makazara madoro mamwe ainge achitapira. Ndokubva ndadhakwa mukoma, ndakadhakwa zvekuti ndakarohwa nerimwe bhabharasi rekuti ndinge ndichipedza bhabharasi iroro mangwana acho pandakamuka zvainge zvida kuti ndinge ndichinwa rimwe doro. Saka ndakazoita vhiki rose ndichingonwa doro ndokubva ndazokanganwa mukoma kudiridzira ruva riya. By the time pandakazoita soba ndo pandakabva ndazofunga kuti ndainge ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichidiridza ruva riya. Ndakabva ndazomhanya ndichienda kuchiorchard kuya ndikabva ndanoona kuti ruva riya rainge richitori right. Saka pandakaona ruva riya rakatobluma ndakabva ndatofara ndikati Mwari makanaka. Ndokubva ndatora mukaka uya ndikabva ndamhanya pamba paya pandainge ndakanzi ndinge ndichitenga huku. Ndokubva ndatenga huku iya ndikabva ndaislota. Ndakati ndichingonodiridzira ruva riya ndokubva ratanga kupfungaira chiutsi rikabva ratooma mukoma. Hapana kana kuzombopera 2 weeks ndokubva vatodzoka vanhu vaya vachipopota pasina kana nguva. Ndikabva ndatoona mapurisa achitosvikapo pamba paya ndokubva ndatosungwa ndikabva ndatodzingwa basa. Saka zvinhu izvi mukukura kwangu because pazvakaitika ndainge ndichiri kuma 17 years. Saka ndaingogara ndichingozvibvunza kuti asi paya chii chakamboitika, but now nekukura ndava kukwanisa kunzwisisa kuti ipo paya chakatoitika ndechekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizadzikisa mhiko dzavo, but inini ndikabva ndazotadza kuzadzikisa mhiko dzavo. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimi zvazvakangooma azvo vedu we. Ndakanzi ndinge ndichidiridzira ruva nemukaka, mukaka wakasanganiswa neropa. If it was you unobvuma here? But hanzi panguva yacho iyo ndainge ndiine 17 years apa ndisina kana kwekuti ndinokwanisa kuenda. Zvinhu wokumusha zvainge zvakatooma. Ndokubva ndangotanga kutevedzera ndichitofarawo kutoti Mwari makanaka, ndawanawo pekuti ndinenge ndichigara ndichishanda. Ya, zvakangooma hazvo vedu we.